Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Afumani. My Sasha, you're
regerero my Sasha. My Sasha and regerero my Sasha. My Sasha kurwadziwa my Sasha. And this kurara my Sasha and this kurara. Magadzwa angu atsara mari. Mana mama. Mama. Ndichitenda kune vachera musha uyu zvakazvisiri nyore ndasingafungidze kuti musha uyu ungapera kusvika nguva dzino nematangiro awaita nemaomero apanga pakaita ndoda kukutendai wenharaunda wawakidzani hama neshamwari ndoda kukutendai nebasa ramabata zvandasvikira zviri mukati menzvimbo ino nezuro handaizvitarisira asi ndakaziva kuti kwandigere kune vanhu variko vane mwoyo weumwe munhu pamwoyo ndichitenda kune vakwasha kusanganisira murume waitai vajeni chipo nevamwe vasina kusvika mukati menzvimbo ino vari kugurupu revakwasha wabatsira zvandanga ndisina kutarisira vakashinga vakomana ava kurwara kwachenai taifamba tese usiku neusiku taionana tiri tese vachisimuka vachidzokera kudzimba dzavo neusiku vaine shuwiro yekuti chenai ararame asi urwere hwarwadza mwari watonga chenai nekuda kwavo zvisinei rufu murayiro wamwari asi zvinongorwadza nefiro yacho pane tarisiro yatinoti ichokwadi munhu ngaazorore neimwe tarisiro yatinoti aiwa munhu anofanira kupona asi pana chenai zvaramba mhaka nechikonzero ndoda kungotenda mese maungana pano wabata basa mwari wakuitirei nyasha zvisaperere pana chenai chete nyangwe neni nyangwe nehama yako ichasanganawo nedambudziko rakafanana nairori ngatibatsiranei ngatizivisanei zviitwe zviitwe ndinoda kukutendai mose wavakidzani hama neshamwari rambai muine mwoyo werudo sabhuku vanhu venyu ngavarambe vakashinga mwoyo wawainawo handaizvifungidzira kuti ndo zvingaitike saka ndinoda hangu kutenda chichi kuna chenai mwanangu dzorora murugare kuunganirwa zvakadai haisi nyore kugarisana nevamwe zvakanaka saka ndinoti nenzira yauchafamba nayo mwanangu zorora murugare asi rega kufavha wafiririra faro kwamore enda unorwisa mwanangu kwawabayiwa nhau yese tirisa maoko mako kwauri dzoka unorwisa haisi nyore kuti vanhu vaungane kudai nekurwadziwa nemafiro aita chenai ndichipedzisira nekutenda vana atezvara vakakwanisa kuuya mukati menzvimbo yeepwethi kuburikidzawo nekurwara chenai achitanga kurwara vakange varipo vachiuya vachidzokera kubva kupfungwe vaiva varira shuwi rekuti muzukuru apone naamai vaiuya zuva nezuva kwasiya zvipfuyo asi vakawarira kuti ndaida kuti chenai ararame zvisinei mwari vatonga saka ndinoti kuna ana atezvara ana asekuru ambuya vana amai nini vanova varivo vanin'ina vaamai chenai vakabereka ivo chenai mese ndoda kukutendai zvisaperere ipapo
kana mukanzwa kuti ndini ndarwara itai rudo rwamaita pana chenai ndatenda hangu pamusoro kutenda ningo yamandipo ine kutenda vachera gomba vakomana vamburiko ine nehama neshamwa dzakatitenderedza tichere chenai nevachibikira ndahangu mazuva akawanda kuti nditaure zvakawandisa ba zvimwe ndikurwadziwa nachenai marwaire anga ichiita ndapedza tinokumbirawo mumwe chete atiisirewo munamato tigone kudzikisa bhodhi yedu ndakutotamisai uso tinamata baba muri kumusoro kudenga tinokutendai nechiitiko chaitika muzuva ranhasi kuda kwenyu ngakuitwe kusava kuda kwedu isu mwari makataura musoko renyu kuti wakazvarwa achadzokera zvekare muvhu nazvino taakuchiisa chenai panguva yake panguva ino mwari mwari muitireiwo zvakanaka takuchikumbira mwari kuti vose vari pano varopafadzwe vachadzokera vafambiswe munyasha vachasara vasare munyasha mwari chiitai sokuda kwenyu mazviita henyu mwari mati panguva yakanaka musita nemuropa ramambo jesu amen pamusoro enzvimbo ino madzisabhuku madzimambo nenyovhireji yatikuta nevabereki vese vade kutibatsira kutikuta amai vedu tozosvika pasvika mukati menzvimbo ino tinokutendai zvikuru chaizvo magona kusvika mukati menzvimbo mainini chena kuti muisiwe mukati mune vabereki vecho ndotenda nemagona kupinda manaruishi mukati menzvimbo ino mukati memburi yenyu ndinoti fambai murugare mainini takaedza zvakaramba ndinoti maistasha mwari akuropafadzi yakukomborere asi ndinoti dzokai ndinoti areruya atenda zvangu tobvapo chakumbirawo sekuru wemufi fambi jamari kwakaaza kwakaberekwa mai vachenai vanzurevabereki chokutanga ndotenda sabhuku nzvimbo inei nowesa munzvimbo inei ndinokutendai zvikuru chaizvoaaiaaezvikuruvangu asi ndinoti ndakamirira mujai kwajamari chenai muzvikuru akaberekwawo nomwana wangu andakabereka waine zvikaitika kwauri muzvikuru zvikandirwadza zvikuru chaizvo kana pandiri pana handizvukirirwa kuti waita sei waenda asi kana ukaendawo neshungu dzako dzaunga wainazo pamwoyo pako ita hondo kupi una wakakuvhiringidza nokuti wanga uchiuda kurarama hausiri ukatanga kutora murume womunhu wakawandisa ukatora murume wanhu kati vanhu akaita izvozvo wedu we maisasha ka zvamakaita zvakaipa nagogo mamoyo handizigogo mamoyo kandizigogani zvamakaita zvakaipa dai mukateekawo mashoko ataurwa nowamwe mukanzwisisa mukataurirana zvinhu zvinopera muchitaurirana magadzirisa munhu zvopera zvinhu munhu ana chaibhadhira mari mbichana zvikata se apedza zvino makaomesa musoro segakate riri musasa ndokutenda hangu pano zvamakaita asi hapano zvamakaita asi tikuti si zvichena idzosera pano zvakaitiwa ndatenda hangu muzukuru ufambe zvakanaka hari uizvo namai ri uizvo muzukuru auya pano mubatewe zvakanaka hana mhosva yakaitawo akavhiringidzwa upenyu hwake ndatenda hangu gogo wemufi mai mabhiza pamusoroi inondida kutenda vanhu vose vauya pano kuzokutawo muzukuru wangu chitendawo wakuasha nebasa ravakashanda
Tichitendawo vana vangu nokushingirira kwavakaita vachichengeta mwana wavo. Nemukuasha wedu danda tinonyanya kumutenda zvakanyanya. Munhu ane rudo akashingirirawo kubatana nemukuasha biyake vachichengeta mwana. Asi Mwari waita kuda kwavo. Ini ndinongoti muzukuru wangu famba murugare. Ive ndive munoziva vakakonzeresa zvakaitika. Ndaikumbirawo kuti nenyasha dzamwari dai vagona kudzoserawo usakurirwe asiwo ukunde wokurwisa wakakukanganisa upe wakakudimburidza upenyu hwako kuti uchengete wana wako. Ndatenda. Musoro achenya ndinangu zvikawanda zvandataura shamwari. Bye bye. Yambedza kumhanya mhanya newe zvaramba. I'm going to go to the house. Nongoti central committee senokudzwa. Ndoda kupa kutenda kana Sawira wangu. Ndimuna anotaurisa. Asi ndatoona kuti nyeri pana paise fani. Ndatozozviona kuti haisi nyeye kutamba. Ndakutomusiya. Ndaitomboti kubva kwese kwandakaita nezvironda yakudzwa samwe mafanisi. Asi ndatoona kuti yanyaya yekupedzisira twanyaya yeshu. Chenai ndichimuziva ari munhu munyoro zvakanyanyisa. Haana kuita mbiri kana sei andakaita kana kuti achikura kubva kupfungwa akabva akusekondari anga ari mwana asina mbiri. Anga ane mbiri ndana atete vake kwete Chenaiyo. Asi ndoda kutaura ndichiti aizama kutirege ndiwa marriage. Asi ngazve kuti munhu ari kuda kuwaka neane utsinye. Ndinoti Chenai aurawe kunge burera 6 weeks offer hakuna zvakadaro. Mai Sasha unowaziva, zita rababa Sasha unoriziva, nambuya wacho nayo ng'anga acho neiziva yakakugadzira. Zvinombonzi manyasarande mune mushonga. Toda kutotanga kuona kwauri. Kubva nhasi tichitoenda unofanira kutenge watotungamira. Kunowacha kwamai Sasha. Kunosuka kunoabikira. Vari mumota yawakatenga neropa rako iroyo. Iroda kufanira kukudubuka ropa. Iyo mota iyo inofanira kubheuka. Pese pana mai Sasha nababa Sasha kubasa. Baba Sasha ngawakuone. Amai Sasha wachigeza ngawakuone. Andina akawanda Sawira famba murugare. Inzira yedu tese ndiri munzira. Ndinotevera. Ambuya Zefa ari wizvu. Na NLS. NLS anga ari hure hana basi. Tambire mwana asikana akuenda kuowa endai naye. Because ambunyikidzwa. Ndinotenda. I don't know.
Thank you.
Amen.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Which means I'm in the Muswan. I think 24. And before which tattoo check Piramuizuno, the Pavana and Gucci Mukari Bakam Ukarivara, Ukash, Kangano and Oxia, Kadari, Wada Musunungura, Vanugona, Musuto, Raski, or I don't know, Raski and Openuaki. Can I show serious good day and Raski and Openuaki is Sakanawati, Wodak was Sunungura, Munovia, Sesha, Moyopako, Munovia, Mocha. Monzuanana Muricoco, Mowiriran, as you couldn't in the running back on the power of Mariango, you couldn't do Sumbure, or Yakoyoku Lingira. You can what Yakoyoku to Upiwe or Kuyakaita Kuno to Sir Maria Koyoka Shandis, Ningam Chitari than Eco, as in Yang Ningin Chidao. Sakasuas upper my papo. Sakamungava, we ate it out to check which such a shika starts to put up with not such a shika. No, Chango Furas, Rango Demasu, and Rasku and Upinu, I guess, September so say, Ranawada, Musunungura, Bukura, Snambush. We are now under a Sununguri, Kanamawi Ridan. No Tarakona, Tarana. They don't mean trangoots in your panache, so why they don't mean they don't meet out in your bomb surface as engaged. Dai gogo vasina kutaura zvokuti anogona kurasikirwa nepenyu ndai ndangomitaura kuti mama plus mama nemunin'ina wangu ari kusouth aimbotaura naye samachitisiyana nemurume womunhu ari kusouth mutwin wangu ndai atozoti aiwa chimuregerera anogona kufa anofa muregerere vaudze chokwadi umuregerere kana muchitaurirana motaurirana zvamei mataurirana ndai ndangombomusiya akadaro zvokuti amen kuti aizoita sei. Taura now, Mutaura now. They can start like a direct Babu Sugar. No one of them was going to make defining and a shame, and then shame Louis, and just the eye show. No one was going to make defining and just the eye show. Then you don't want to talk about Papa, Nana Babu, Nana Mama. I see about this or so. Now that before 24, I sat as she before 24 April, Uno at Tori. I sat as she came in and asked the other 17 and 18. I mean, that's the main Indian. Before 21st at Ashika, what out and now? Wow, there is also Tango, the Minota, Satanga direct Baba, Baba, and Fana also going to run around, what kind of shame, even Fana was going to run around. Scouser, Baba, shame, you can out even scan now with 12. Minuel, the news is all a message. Baba, Baitung, Batung, we all know the Samatara, ain't it out to our message about his niggers and most of Batty it out. I seen the rain down, he died weak at the Samba Monks of the Batanae. Ya, yeah, aifana kunyarara, aifana kutonyarara bosi ndianenge ane mhosva. Manje aiti mhosva ari kuda nemurume wangu inini wacho akutondishungurudza kuti andituka ndira sei. Adestroy imba yangu munhu ndasina namoyo naye panhasha akadestroy imba yangu. Adestroy imba yangu zvisingatomboite. Ah, chese chandarunga nemurume wangu aitochiziva. Chese chandarunga nemurume akanga kutoita nge ndova tori mai vemunomba muno. Mimi zvanga atova so. I destroy my young. I'm not in Europe. I can send him more than a drum book of feeding and demand and see point at Dogu's ear. But why wouldn't it that? For the Gaffa Pum by way. I'm the Gaffa Focus and the Gans of Gaffa Focus. I would to me up for the Mumoka from Zorobang. Hey, I understand. I'm when I.
Atori nemoyo akashata ndiye. Tasana moyo naini. Vaudze taura navo. Nendo vakatononoka nokusiyawo zvakadaro hameno zvava vanomuviga. Vanomufutsira vakatononoka hameno zvazvo. Taura navo. Tasingachati mbozi yetu kune munhu akadaro ini. Mbozi akatobuda mulife mangu angabuda mupfungwa dzangu zvisingaiti nenhavo kundirwadzisa kwakandiita. Andirwadzisa zvisingaiti. Ine mari yandakaenda nayo ikokoka. Pikirako ndakatanga enda naro nderako. Iye ndakazoenda naro mangwana acho ndatoya kufotokopesa rake. Musombo mama pikisa akaenda mari yandakashandisa kuenda kunomugadzisa mafotos. Yetwa mari nehurongwa bhati ndakatoti kana. Kati tongoishandisira izvozvo bhozi akandibhowa zvisingaiti. Andibhowa zvisingaiti kwanasha. Taura navo wozondiudza kuti vati chii. Unondiudza kuti vati chii. Nda kutotanga ndataura nayo nakoko. Mama vati tanga wataura nakoko vacho. Ndakataura nakoko ndinobva kuti vaone kuti kudini. Ndakukudzai kuti vakudza iwewe. Ndinokudza iwewe kuti vati chii koko vavo. Kuzi inini pandakaenda vakandibvunza kuti vauroya wegerera ndokuroyera. Vanoti ndiroyerei ini. Kuti ndikona kusakanganisa saka ndovakazviita. Saka iwo ndovanofanira kutozvidunura ndenge ndakuenda nemi koko inini. Asi ndichida mari yangu yandakashandisa. Ndinotongopinda mu200 nekuti yakapinda muhari ye170. Muhari yemudare ye170. Then yakapinda muhari yekunze kwegedhe. Yaikandwa yekunze kwegedhe unoisa uchiuya zvina basa kuti wakamboya nesuru unotongoisa. Saka ndakaenda ka2. Ndakaikanda 10 sokutanga. Kechitu 10 muchiminzi 20. Saka wechiminzi ese inenge iri 190. Ndinotongopinda mu200. Ndinopinda mu200. Saka ndichitanga ndataura nagogo mama vati ndataura nagogo. Then ndozokupai feedback kuti gogo vati chii. Nekuti ndikaenda nemi ndisina vataura navo hazvibudi. Ndanga ndavabvunza ndataura navo ivo. Ndokutoti ndiende nemi ndinoroonerwa ikoko. Ndichindoona mama wangu. Ndiende namama. Nemuzukuru wangu anogara kushamba. Mwana womwana vatete avo vakapfeka hetavo. Vaitaura naye vakambotarisa vakambotaura vese pafacebook vazotaura vese vakuita zvemawhatsapp saka imigogo muda kuti gogo wangu afe muzukuru wangu uyu aitaura asina kumirira inini aitaura seanga ari kusaidi kwani kwake muda kuti nini gogo wangu afe here nekuti imimi ndimakadi muri kuramba kuti hamusi makagadzi hajenzi nandikudze chokwadi pano zveshuwa inigoga kundinda kavagadzira ndakaenda kunganga yekuchitungwisa kunonzwa makoni so saka ya nganga iyo ndiyo yakagadzira but inini handina kugadzira ndichiti kugadzira sama ndakagadzira ndichiti ndikugadzira murume wangu saka inini murume wangu ndiyakatosa hosha kunani kuna sama hajenzi gogo tiri kumbirawo kuti musunukurechi zvinozvionepa zvasvika agoka vachatombokwanisi kana kudya chaiko kana kusimuka kutaura zvakunetsa achinzi ndazvinzwa inini zvandakuchiita ndiri kudawo mari yangu yandakabvisa mundiro kwagogo $200 yekuti ndisunungurewo inini mwoyo wangu vozobvisa mugogo andizozori vachadawo mari yavo yemari yavachazodawo asi zvinhu izvi tara chokwadi panashi musazvinonokere wozvane deadline saka next week iyo musi wechitatu ndomusi wa24 ndo deadline yatanga takatara 24 April last month ndo deadline yatanga takatara kuti kubva muna August svika 24 April. 24 April anenge achiparara saka imimi kana matoona kuti ndizva matofunga ibva matotsvaka mari zvezvizvi munhu unyaita sei atouye tende kwagogo anoorunhura bhozi musi wa24 vanogona kusvika akasvika musi wa24 haasi kudarika achinzi woo saka aitaura achirekodha achinzi iwewo kana wakuudza nadhadhi wako waudze uchiti hanzi namai sasha ngavatsvagechi mari yangu
asi usava udzwa chiti ndindakagadzira. Audzwa chiti ini ndakagadza imba yangu. Saka ndozvakazo batanidzwa kuna Sam. Asina pano asinda zvino. Wafonera dede bvaudza. Abva fonya kunoku. Abatudza fati fodira machine. Ma audio avaitaura nawo. Saka isu takati Roma audio aita se aitaura. Achanzi napanasho uyu. Imimi sekuzvomuchiita. Chitai imimi kuna mai Sasha. Mari taiwana. Kuti imi muzive pana mbuya ava. Mari taiwana. Tochienda tese. Kupi kuna mbuya. Tokupa mari yako. Tumananga sunungura. Alright. Panasho yevatudza kunoku. Achivhaudza chidzimai uyawo. Kuti ana sekuru ati mari yako tinayo. Saka mangwana mekusaita mukatekaita sei? Takananga kwagogo. Achinzi aiwa ndazvinzwa. Zvoshashaya uko yakakasika kumuka paya tinanga kwagogo. Isu so kunoku. Vata mukawa paya kombi zvekuti tichakura vataita sei? Vataenda. Zvova takaenda tanga takawanda. Zvasvika tikatosvika shasha itoriko. Inga ina mai vacho nasisi vacho. Vatapinda. Uchipinda pagedzi. Nobhadhara $5. Suso nekusaziva. Vataizivawo kuti kunobhadhirwa chi? $5. Ndakatanga kupinda na dhidhi wangu. Vatapinda. Vataisa mari vatanogeza. Tobva tabvako tobva tanzi kurumu kwacho ndakwanenge vari. Kwanenge vari gogo wacho. Vatapinda mukati. Vatara matara akaita. Achinzi inini ndoda mombe mbiri. Mai Sasha nda $200 yake. Kuti aioro nere munhu. Saka ndo mari atiruda panapa. Pana Chennai. Kubva pakatangira nyaya nepasvika pazara nhasi. Amai Sasha nababa Sasha. Muri kuzvinzwira mega atizive kuti nyaya yofambiswa sei. Dambudziko rina Chennai muri kuriona. Baba Sasha, Chennai ari kuti iwewe hauna kundibudira pachena kuti wakanga uine mudzimai. Uyewo zvakare chakandipa confidence yekuti hauna mudzimai ndaikwanisa kungotaura newe anytime. Kutumira mameseji kana kukufonera. Hamene kuti waizvimaneja sei urumba kwako ikoko. Zvichida ungadai wakamubudira pachena asati ave nepamuviri zvainzinda nepamwe. Chennai, dai baba Sasha vakanga vakakudzwa ndine mukadzi waita sei? Andaikwanisa kuramba nichidanana naye kana nhumba ndaikwanisa kutaura kukuru. Bhozi nenyiza kuti ane chi? Ane mudzimai. Ane mudzimai. Zvenhumba akaita zvokutondinyengedza kuti nditiro chi mwana. Ndokuwirana kwatanga takaita. Andirika. Buku zvinzwira, Chennai atora dai murume akandibudira pachena kuti aiwa inini ndinoto nemukadzi nemhuri ndingadai ndisina kusvika. Padambudziko ipapo nekutiwo ndinoremekedza marriage yemumwe mudzimai asi baba Sasha ndiwe usina kubuda pachena. Hamendo mari iri kudiwa nagogo iyo kuti pofambiswa sei. Tozova kuti mucomment section vanhu vanenge vachitaura zvakawanda wanda vachiti aiwa zvaiwa nangwarati asi Chennai abuda pachena akataura kuti inini handira kunge ndaziva kuti murume uyu ane mudzimai. Regai titaure nababa vaChennai tinzwe kuti shuviro yako yavo pamwe nasikana wavo ndeyekuti chii. No baba Chennai, zvinhu zvakaoma sababa kugamuchira kuti tigare pasi tichitaura nyaya dzebonde dzemwana. Asi nekuona dambudziko rine mwana ndopamakazondifonera mukati mukoma dambudziko rine mwana wangu ka ndapererwa. Svikai kuno toona kuti mungandibatsire sei. Nyaya yakasvitswa sei kwamuri namai Chennai? Pamusoro iyi nyaya iyi funga kutanga kwazvakaita kumashure shure kwandikuziva hangu kuti ungavatanga sei mufambidzana sei zvidiidi. Asi kuzozosvika kwandiri kurwara kwanga kuitani? Mwana. Kwanga kuita mwana. Airwara funga vaingotiwo haakurwara kwechi? Gumunani pamuviri. Zvichadarika zvingodaidai zvichipera pamurwara kuti hazvichazopera. Asi nekuzokurawo urwere ndimuka dzakatanga dziritsananguru ndinoenda ngumasoya. Ndichitodzudzwa ndiri kuchechi. Ndaona mwana wenyu aita dambudziko. Ndati mwana upi? Ndoti nhamba iwana yakati, fanda taurwa nezita rake kuti
wanomuziya ageka swakangota timana tukona andi chenai atada mbuzikuri chamu remera pambera apo imbotaura inai munzu kuti utano wakakamira sei zvishova ndafona kuno kundabva kumasoi ndamufonera murait anzi anti right kuti utano wako mwanangu wakamira sei vadzashwa ndinturwara makumba anga arikuzvimba arikuzvimba kwokusataura ndaanda kuti chera sei chapera changopera sei zvinongoitwa kuti pamunhu munhu anga akazvitakura unongorwarawo pano nepapo zvita sei zvichidarika zvikaurwere waramba uchiita sei uchisimuka kusimuka kwaitawo urwere tichizvifambira tichizvitsvaga ndomukuzosvika ponzi mwana wenyu akagadzirwa nemunhu wakaita nainoisi wechikadzi ndiye akamuchereketera mwana wenyu ndiye akamugadzira oye kwakumubvunza shuwa ndindo zvakaitika ndowekupi anogara wakambuzuma ndokwaanogara mbapa wandi paziwe takataudzana nedai kwomurume murume akandida kukuroora handina mukadzi iye anichi aine mukadzi wake saka mukadzi wake paakazozviziva zveshokwati takandanachi mashoko toya kuno kuchiona mwana hwere kati ketimboona saka zvaivaraidza izvomboti nhasi zvinokwira mangwana zvoita chi zviri nani zvomboti kwirei zvoita zviri nani saka pazvaitiwo zviri nani paivi toti mwana achaita se zvichapera hatitiziva kuti shuwa mwana akaita se akagadzirwa akashereketwa December ndopakavaita shuwa mitsireji akarwara mai acho akandifonera pakati pousiku mwana kuno kwarwara asi kutende kudombo ndokwatiri kuti tiende kuchitungiza kwekudiya mari yeambulensi $40 tofandakataura ndikati ko havabvume here kuti nditaure navo shuwa ndobva vapa sekuru vachinda pachiri padomba ndataura navo pafoni kanzi isusu hatibvume ma nokuti vanhu vakawanda vatitsosane navo dzipi idzodzo totora mari yedu keshi yakakwana kuti ambulensi isimuke ipapa nemwana wenyu ende kupi kuchitungiza nai zvinokwandiri ndiri kuvetikrivhi saka panofambiswa sei kanzi hamiro nai zvekuita saka tunga pakazongoitawo mumwe akawanikwa akatakurwa aienda kupi uku ndo advantage yakati fanga kuti pinda imesi asi mari itoida ndoka kwakatonyorwa pasi kwaya na address yemba ine itoriko kupi ikoko ikoko kuti paro taka kufambira mari dzawo ka vari kuti tapara poti tobata chindana ne $40 yedu aisati abatara kwa mari iyo zvadaro vaenda kusvika kuchitungwiza kunze kuedza vaundi fonera baba ndabatsirwa asi mwana waigava mwedzi saka kuti asizwe kwanza uchamisa mugrazi saka anhu ngani nguva yavakatora zvishuwa anoswa sosi chi mugrazi mwana achibva aparara vaundi fonera kuri kudiya mari kunzi kunokusainwe kuti mwana aite sei apiswe kakuudiya mari unokwana kubhadhara futi kupi kunoko todii vanyina vake kutungiza ikoko kamhanya mhanya wakamiramira svika mari yaonekwa bva vanobhadhara kukudiya baba wacho haangabatiki kuti akwanise kusainira chi mwana ndozviti zvikuitika vanyina vake vakabva vasainira iyeyi musikana vanyina vake ndokabva vasaina mapepa mwana bva anopiswa kubva ipapo kwamarobert kaizvinezvi hapana chachinja akangoya kunoko tikangoti pamwe mapeni ekuita se ekuzvitakura kwaanga kaita nokubatsirwa kwaiita mapeni anogona kuva achiri mumira akasike nokupera bva zvoramba zvirichi zvingori keroni kuzvimba kwe kwakuwedzera dumbu riye panzi ngoti richiserera raakutowedza kutita se kutokura imhepo yamukona yakatakura dumbu iyi hamuna chirimwa haasi mwana idumbu rekutorwara ndokuti rwakakutora kwacho kupi ikoko makumbo aya atori matanda hapana pasina kuzvimba mwiri wese wakazvimba hatocha kunoko kuti dai ndozviripo paise patiri kuenda zvemwamwa achikuita kufungidzira kuti rinofanira kuva rirukawo ndoti ndo zvatinoziva ndomaitira noita sei arinoita pamunhu kana rabata saka tori kunda sei rikuda murume wacho ndikataiwa mwanangu ndipe nhamba dzechi dzemukadzi wemurume wacho nditaure naye zvechokwadi ndopaka ndipa nhamba ndikamufonera mai Sasha ndikataura naye ndive mai Sasha kwachinzi ndini imi ndimani ndikati ndiri baba wasama nokuti kubasa anochitaidza kuti sama vachanzi kuti chenai ndiri baba wasama akabva asiri kanzi uyu kudana nemurume wangu ndikati ndofunga ndiyewo ndoimba kudaro nzi haichokwadi ndini ndikati kana pane zvaukaita kumwana wangu ka mwana wangu sori hako muwako akurwara ko ndisheni yaro ukamuona zvezvi zvaisinamira zvakanaka wanga waduti iwe nditataurirana iye ndini ndakabereka chenai totaurira towirirana kana uri munhu pauri kuda ndokubhadhara hangu mbichana mwana wangu apona iwe chikupa hako pashoma towirirana tonyurirana pasi ndokubhadhara svika mwana wangu aita se aita zvakanaka iwe chikupa hako mari yako pashoma zvechokwadi akandirambira vanhu baba inini handina chandakaita pamwana wenyu chandakaita chete kunamata ndokwandakaita zvechokwadi baba ndinonamata usiku nemasikati kuti mwari imba iyi ndeyangu here kati imba ndiyachenai saka mwana wenyu zvakutoitika ishamu yamwari ndoyaakutorangwa nayo kati kana zvakadaro mwanangu ndinokutenda plus baba mwana wenyu mukuru kwandiri ndiri mwana mudiki sei ne 26 years ndikati hongu mwana wangu akakanganisa nekusaziva kwete nekuda asi nekusaziva mushure unge anyengerwa tese tinozviita zvinowanika saka ndarochema kana pane hako zvawakaita titaurirane akaramba anzi baba hapana zvandaasi zvandakaita zvakanaka mwanangu kuti pasina ko zvawakaita hazvina kuipa tichangoamba tichifonera ndichikuudza uko ndichini inenge iri mumwe wako kuti ndomamirira zvakaita hapakanaka vatapedzana pekutaura pafoni
unogwerongera sei kukura tichifamba tichifamba tichizvitsvaga wamakamboti aiwa imboita iso kune murume wacho zvinozodai zvinopera nunga wakaenda vasina mai wacho wakumurume wacho unomutsvaga kubasa vakamuona manzwira ataizvita nevanhu kuti itaiso tichizama kuita zvi hanzi isaiso taichi vaitoti mukatora weti murume wake mukamunwisa kana ruka runopera saka akatitora ichokwadi saka dambudziko unojitwa zvese zvese unongoja kuti unoita sei uchida kupota uzive chinokuponesa zvechokwadi vakatenda namai vacho ndikakumbira umwe musikana vanochana naye kumba reiko ndikamukumbira kuti aiwe ndiwe wanda kutora sasahwira tokwanisa kupfekedza umwe wako umwe wake pamwe namai zvingazongorema zvishuwa vakaenda naye vakaita saizvozvo hapana chakachinja wamwe waitaura nemumwewo aiwa maizofanira kutaya yake iye musikana nemurume wacho zvozodaiamai tiri kuzama zvikuita sei zvirikuramba zviri kuramba saka tochidii shuva takazama kutsvaga murume wacho tisati tasvika kwese kwagogo kutione murume wacho tigare naye pasi tiwirirani techinhu imwe chete zvikashaya basa kusvika pauzonzimba paakazotanga kuchifeva nemuzukuru mwana wemwana wasisi ari kushambvawo ndopakatanga kumufeya maisacha wamutsveta kuti vataure vese zvishuva maisacha akazobuda pachena kuti aichokwadi ndii ndakamugadzira ndakaenda kwagogo handina kugadzira mwana wenyu asi ndakagadzira murume wangu ndiwa ndakagadzira saka murume wangu paakazondosanganawo nemwana wenyu ndopakamupa chiwere papi ipapo saka ndokwazvabvira kubva kumurume wangu saka poitwa sei zvikanzi inini kuti zvioronorwe ndinoenda kutoenda kuna gogo totaana gogo gogo kana wabvuma inini yangu mari yandakabhadhira kuna gogo i190 to the nearest $200 ndoanenda akuda nekuti 190 chomosi $200 ndomari anenda akuda kubva kupi kwamuri kuti mundipe asi mari handipiwe inhendi mangu inini inopiwa kuna gogo gogo ndotora mari yoti painini iwo gogo hamheti wachadawo marii muzotaurira nawo mega kuti iwe wachadawo marii asi inini yangu i$200 ndoyandakanoisa kundiro kwagogo kutione kadhi rake riri kupi ririkoko kusaziyawo mawaniro ekadhi pamwe takadhaunodhawo mumafoni vagezesa pikicha racho ndorakaendeswa kupi ikoko kutione kadhi ririkoko kunonzi rakakudibirwa mumbiya kanti mugate hatiziwe oraiti uye achitsvetera naye chete asvika azotaurwa naisho abvuma nzi ana sekuru anemari kanzi oraiti ngavandifoneri ndofunga yakatanga itonzi baba wacho usavaudzi taurira vanin'ina wacho nehanzvadzi yake baba rega kuvataurira saka sikana pakanodza kati aivaka iye haisinyaya kuramba takagarira kai nokuti kana uya akapararaka tiri hapana pamusha ndijamba muchangouya chete baba uyai ndomamira zvakaita fatamufonera tofana takataurira ti muna mainini wake munini wamai vake ndikati aitai mumufonere mutaure naye inini handipo papi ipapo tosangana seivha wataurirana naye zvishuwa akatanga da kunzvenga-nzvenga kunzvenga-nzvenga kuti kuchibuda pachera kuendwa kekeko akungotiza-tiza shuwa takasvika pakuenda kwazinata tikasvika enda kupurisi akafoni hanu wezinata akataura zvaanoda mwana iyeye tikaenda papurisi ipapa akataura naofisa chajo ipapapo aimirirawo kusaidhi wacho iroro akataura mushonga mwana iyeye purisi ikati he zvakaoma todii saka zvisineiwo ndivandatinikwanaandiandikataiwo chiregai nini mwana wandichimufonera ndochiita sepafamba nyaya pesei ndanga ndisisina nemi nokuti anga atosvika pakuti inii ndatobuda mazviri chiendai mega kwagogo tachakuratidza kwagocho ndiani ini handisisiri mazviri ndobva ndazomufona rarereka zuva ndakutotaurako vanhu vandatuma vasvika here vanzi vanhu vamatuma vapi kunoo kuini ndakutofonera nezinata ndakutofonera nepolisi hanzoti ndo vanhu vacho vamatuma ndikataiya kuno vanhu vandatuma kuti muende kunogadzira mwana ndavapachi mari ndaanenge hana kuvaonai vanga vakutofona nepolisi vakutofona nezitata yekuzodidi saka ndavati chiendai mega ini handisisiri mazviri vandatomunyengetedza funa kati aiwa mwanangu iwewe vanhu vanga tichisiyana navo ane mwana akurwara ndini ngatichibvisa vanhuavo ngatichitambatsurodi inini newe nemwana wangu ari kurwara tiende kuna mbuya wamangwana kana zvichibvira akati oraiti ngatisanganei kumateni tinge tasangana kupi makoni chitungwisa toenda tese kuna mbuya zvishuwa kunobva tarangana ta pakanaka haasi kufamba nepublic transport zvamurungoona kumwe ndakakutanangudza nezuro tototora mota dzekutotsvaga kaona vano kuti ndidire fuero todirawo fuero 20 liters tototora mwana wopinda motikari toenda naye totochema nadhraivha kuti miri asvika tadzoka takabva tasimuka shuwa vataitiwo chitungwisa takati nonoka hedu zvishoma iye anga atoenda kudhara naamai vake nasisi wake takazosimuka toenda tikasvika makoni chitungwisa vatamufonera ndopatiri tofamba sei vatanzi mira ipapo kwakaziva mukomana ane mudhudhudhu ndakabva ndimuda munhu akadai akadai tikati zvikanzoraiti nditeerei ngoma robert takaenda zvealmost 2 to 3 kilometers kunze kwesango kune dhamu aziti manyani kando unyani here riri kuseruko watogara mustadhiumu iriko iroro ndokune matanga yavanoitira matare yese hakusi kumba kusango vanototora wapedza basa na6 votobuda voenda kupi kumba mangwana kusena uchiya kubasa tobva tasvika kuye sekutaura kwazvoitwa nemusikana
sure. Munu ne munu femtorasi. Sekanda sina mari kachingo kuti pamwe tichangoti wose family yakatanga kudara dare kai. Nyaya iri kudare kudara dzaiyo kutopinda umu. $5 pamunhu. Tanga sina mari yakakwana. Takatanga kupinda ndini nemwana. Amai akusara kunzwa kwazwidzo oni miningi nawo. Dai tamukasari mwana achitora nhau dzake mukati. Terai ndekubva wauya. Tshata kupinda mukati mimi tichikurukurana. Goiva vo chokwadi havana chavakaramba. Vakadaira kuti hazve chokwadi ndichingotarisa mwana wemushonga wese ndiri panapa. Mushonga wakwadza mwana ndiwe papi? Ndiwe pano. Ndiwe totogadzirwa pano mwana nyano ponera pano. Pamatosvika pano masvika patsime. Ndopano ponera mwana nyi papi? Pano. Zvechokwadi mushonga iri apa ndeyangu. Kuburikidza nemukadzi uyu. Mukadzi uyu takaita isusu hatina kugadzira mwana wenyu. Takagadzira murume wake. Zvichoti pamurume wake takaisa rinonzi runyoka. Ndora takaisa pamurume. Ndora kabatisa mwana wenyu. Saka zvichoti murume wewe mukadzi wese achafambidzana nemurume iyeye. Zviri kuita uyu. Ndo zviri pari. Kana ane 4-5 wakafambidzanawo mashure mauyu vari kutorwara. Ndodambudziko riripo kuti murume ndakaiswa runyoka. Harina kuiswa pamwana wangu asi rakaiswa kumurume wese waenda naye pabonde chirwere. Saichochi. Saka pari kudiya muripo kuti muripe mwana uyu toizoenda kuyangu yedare. Musiwo zvechokwadi hatange takawirirana tikajekesana kuti tasa kufamba isina chi tisina mari tiine shungu yokuziya pakakwadzwa mwana. Ndobva tadzoka. Repiri. Ndopa takabva taenda apo mukadzi yangu shiri munga ataura kuti nini izve sei zvida kuti zviitwe private zviitwe secret murume wangu asanga zvisiwe asura chinobuda pachena nekuti murume wangu akazviziva imba yange kuita sei yakuparara tikati saka tokoshesa here upenyu hwako iyoyo imba yako asi mwana wangu achipinda muguva uye handimuwani zvamuchose akaparara kuiwewe akati zvatatai ndizvozvo gogoni asati murume wangu aita sei azviziwe tsoro ita kuti tamba murume wangu asinga zvisiwe ndichokwadi tsoro yaitirwa murume wacho asingaita sei asingaiwe nda hakuna chaaitomboziva tuitora pai rikati aurai zvakanaka ndobva tadzoka vataenda futi next weekend yacho patakaenda next weekend yacho ndoka takazoenda tani murume wacho ndamutsvaga ndakatozomufonera murume wacho ndini shamai ndonhau iri papi iri apa akatanga kundiiginwa mafuma calls ndanyora meseji kutaura kwaita ndobva azondifonera kwakusendi kwacho ndimafona ndikati enda ndati hanei nezuro mukadzi wako nezuro akasvika kumba nguvai kwanzi handisi kuziva kuti ndani siko wokumba anaurira kumba ndarira kuchechi kati uyo warira kuchechi orihtandisi kuziva haana kumubvunza angu kuti chechipi yawakarara ndikati mukadzi wako ndanga ndinai nezuro akada kukanuka kuti manga mina nezuro kupi ndikati hauna vana tu here muzera wakadai nemuzera wakadai mumwe wacho anorwara akabva adaira kanzi chokwadi baba ndo mhuri yangu ndikati mukadzi wako ndandinai nezuro ita kuti weneni tionani tigari pasi tikurukurirani kondisheni yane mwana wangu aisina mira zvakanaka ndobva handiti huyai kubasa kumbari akanditi na2 okuroko masikati saka isusu vataenda before tongana katana kuma10 fatanomuona ndobvayo takurukura naye vandamuonesa akachema chokwadi nyaya yemutaura hamachandoziva kati hauna chounozoita wakagadzirwa nokuti uri kuita gumbo mumba gumbo panze saka mukadzi wako akakuti usabude kunze saka dambudziko riri pamwana wangu ndiwe honzeri kana uine vamwe wakafambidzana nawo mumashure memwana wangu vese vari kurwara zvikuitawo mwana wangu saka iwe ndowatone dambudziko kana mukadzi uyo akakuramba nhasi hausomufa wakaroora enda usogaroka nemukadzi mumba ucharoora nekufa kuroora nekufirwa kuroora nekufirwa kuti ndiwe wakagadzirwa saka tora chitiendetese kuna mbuya uko nekuti zviri kudiya iwewe nemukadzi wako kuti mwana wangu aite zvakanaka zvishuwa ndipei nhamba dzamuti achinditaurira nekuti chatinokopedza basa vaafona kuna mbuya vakumbira mbuya akamutaura kuti huyai vataura tichimuchedzai masasha wauye ikoko semawiriwo auya anoita mazuva ese shuwa mbuya wevha wadaira vatapedza basa kuma5 takamumirira ndomunga akatotsvaga motikari yekutungamidzawo kuti hatingarambe tagara nawo kuno kubari nga wachifanira kuenda unotimirira kupi kuchitungwisa tobva wasimuka namai vacho tobva ndakumirira kupi kuchitungwisa tapedza basa vatazi kuti mudungwe naye funga takasvika kwambuya ko mapasi 7-8 dzeusiku vakatimirira ndonapedza na 6 ka saka sevanhu vakumbirwa vakaramba vakatimirira ndobva tasvika vataona mbuya tochikurukura nhau mbuya akati mimi inini chandoda muno mari 200 yauyu kwangu tozotaurirana kumusikana ndoda mombe mbiri kunewe murume ndoda mombe nhatu tikati kana iri mari wakati kana iri mari 400 pamombe saka uyu vachema ndimbuya madi kudzikisa mombe ndoti mombe dzawandisa ndopa ndobvisa mombe 1 tuchiti iwe mombe 2 uyu mombe 2 iri mari 1.6 mukawana cash mundipa 1000 ka1 600 aisisina basa tuchitaratara umwe asi uyu 200 yakari kuida saka zvati mukawana 1000 purasi 200 yeuyu inoita 1.2 nokuti uyu akuda 200 yake yakadaro tuchitaratara nambuya vakataa zvinotai ndizvozvo handira chandogona kuita pasina chi pasina mari baba sasha ndonhawi wati todii ndobva paexcuse kuti aambuya saka tochuya weekend ndinga kusvika weekend ndindaonawo $5 or $6 or $700 kusvika muweekend ndoita sei todzoka
ndokupai mwana wewanhu aite zvakanaka. Kana ndikasarira hangu inini asi uyaita sei agadziriswa zviri nani. Ah, uraiti pakanaka muchia weekend. Ndokubva tabuda. Patadzokera kumba takatofuta kurana tese na baba wasacha akasara mukadzi wake. Iye takatotakurana tese nemotikari. Tikaitika musiya muroad machiri kupinda mutown isi chiya kunoko. Tamiriya svika weekend yakwana. Tamufonera murume shamari ndonha wiripo. Tisata svika muweekend yacho yekudzokera kwagogo. Ndofunga kana akune vakanzwa takaenda kuredio. Tapiya pressure kuti aenda aenda aimunoona chi rubatsirwa. Ndo zvakatisimudza kuenda kuredio. Shota kaenda namai vacho natete. Neiyeyo tikaenda kuredio. Tikanopa chichemo. Chichemo chedu chanjiri chirubatsiro remari. Handiende kubasa mazvapa ndainyaya kuti kune kabasa kana tikuita ndo mari kufambisa. Tikuita zvino tuma party time. Muna ndikandi kuto shamari yonogadzira pa ndipangu. Ndo manyepa kundoita se. Ndogadzira gadzira. Ndopiwa kamari. Muna nditiwo yapana pati dai tidai. Ndoenda ipapo. Tokurukura kurukura ndopiwa chi. Kamari. Handina permanent job andro senza. Mari hatina. Taenda tasvaga rubatsiro. Kubva ipapo kusvika nanhasi kuti tedze kutadza kudzoka kuna gogo nenhau yemusikana. Inhau yekushaya kuchi? Kwemari. Weekend yacho yasvika yekudzokera uku. Tadzokera. Ndokandifonera ana gogo uyaiti taurirane. Zvisinei kuti hamuna mari. Tinongoita zviripo. Shuwa ndakagweja gweja. Ndikaona kamari kangu. Muningina wadzimai wangu amainini wake uyu. Vanogara kumaruzevha. Vakandiisira mari pafoni $50. Vamukuru wedzere pamari yamu inayo. Ndamuramo waita basa. Pamwe zvinonorerwa kupi? Uku. Nekamari uka nandinako inini ikasvika $150. Ndikati pamwe zvinoreruka. Tasimuka taenda Sunday yasvika. Tikisvika kuye kuye takabvisa $10 pafuero. Ndikasana 140. 140 tasvika futi kuye kuye zvema $5 pagedhi. Everybody aripo. Hazvinoti makamboene zuro. Dare renyu kana risati rangopera chete kupinda muna mbuya mutobhadhara $5 mupinde mukati. Tabhadhara futi mari takabhadhara yafu $420 $104. Inini naiye mai na tete. Tsano wanga waripo hanzvadzi dzemudzimai ndakasvika kutokumbirira kuti iye handisina mari ndikukumbirira kuti tezvara twapinda wanzwa nyaya yemuzukuru wavo kuti tiese mupi? Mukati. Abva wabvuma vatapinda shuwa mukati. Ngatifambisai nhau murume achedza ari kubasa ndakasasipendwa. Handina kana sendi. Zvino zvazvadai tochidii. Nyaya ndopa yasvika gogo akati aiya basa rese riri kwamuri. Nai gogo shuwa ndakambopopota. Chisaka mwana wangu ndodzoka naye akadai. Zvaakurwadza zvakutambudza. Mwana haasi kurara. Haasi kurara period tete namai vake. Ambuya dzinongwa varipo wavo tete kana wabuda ambuya anongwa varipo. Ndo mapiro ake. Padzipota atsamire piro yemachira kutsamira piro yevanhu. Ndodza kuita piro. Mwana ari kudzimbiwa. Ndosvike pi naye. Iye makati padeadline 24 April. Ehe hongu mwari achengeta. 24 April radarika. Iye mbuya achedza zvechokwadi mazuva afamba mukamunonekera mwana anoparara. Oraiti mbuya zvamurega kusunungura mwesa mwana wangu matodii. Ndodambudzo ripamwana iri. Smai sacha chinzwisisa. Ngatichitaurira ndo kutaura kwa mukana kana matoti half toti half $100. Ngauisa $100. Ndikati hongu $100 ndinoiwana. Ndoisa. Mbuya akavhobisa mumuti ora itukaisa $100 ya ushu. Inini yangu ndirikudawo half yacho. Ndoisa ndakati mombe mbiri. Saka pa mombe mbiri half zvoti mombe imwe chete. Saka mombe imwe chete $400. Kana machita muna $400 muchibvisa $300 pa mombe imwe chete. Ndo half yawaida saka dai takawana cash $400. Dai mwana akabatsirikana. Asina wei kuti mari yacho haisikwanika. Izvi harimudza kuchema chikafu. Ari kudya asi angu zvakashuwa mari pashoma. Ndikawana $10 waya kutoya kunokwa kupa mari chikafu. Handichagona kuti ndiiunganidze iwande kuti ndidzokere kuna mbuya. Haisikwanika. Ndaenda kunhepfenyuro kuchiedzera chema rubatsiro. Kusvika nanhasi handidi kunyepa kuma Robert. Kusvika izvi nezvi nditoshanda ndiri receptionist yambuya ivavo. Nekuti ari kufona vese haasi kuti foni achiti tida kukupa zvari kwavo. Ari kutoda kuti ndikudawo nhamba dzagogo ndototaurawo nawo ndine dambudziko. Tidadari kwavo. Saka muri kuvapa? Handisi kuvapa. Vakutofona kuti tuda nhambawo dzagogo ivavo. Ndine dambudziko rangu ndine mwana wangu ari kuzvipa zvekuitawo mwana wenyu saka pamwe ndogona kunobatsirwa kuna gogo. Saka ndomavira ndato receptionist yambuya. Handisi kuboni vachipiya chi rubatsiro remwana. Vakutotsvagawo nhamba dzagogo ivavo. Saka bvira ndaenda kuZBC muswa 23 April kusvika iye zvinezvi. Handina kana sendi randakapiwa nemunhu akandipa kuti batsirika naye kunze kwe-1 wandinobvisa ari South Africa amenika mitaura mazita ari John akandiisira mari paWest Union $20 aiti ndibatsirika naye ndo yandawanawo $20 apa tiri kungofamba kwatiri kungofamba kwacho kwese imarikira munogona kuuya semaira maita kaya moona zvinomuita amukoma ndina hama yangu iri apapo izvi anozvigona izvi woenda kuye kubvaudza kuti ndibate mishonga yangu nda $50 ndomupa hapana chinochinja $50 yaita sei ungochiti pamwe ndichabatsirikana mwana wangu aite zvakanakuti $400 achanzogona kuiunganidza ndosaka makaudza ndakazokufonai nizove paipa ndaitira mai vaetu tinonamata tese ndokuti ababa imbobatai mukoma Robert mutaure nawo vanokubatsirai mwana anorapiwa ndikataura ite gendo atsvage ndobva ndakakutsvaga izvo chikuudza isimasara kuti baba ndoonde yandinayo haasi kufambika nepublic transport zvino madzimai avandipa mutoro
Sinoka na vati bata ya mkuma Robert mwanando la pika. Ndiri nganga hiri ni. Amusi nganga. Asi nebasa nejiro dika. Amo doma famila ajo tumara kwenye zei. Aguru kuna pika. Aguru famila ajo kwa nagas. Mugunda mune wa mnungu nungu ziwana na oo. Sima zira. Iyo zutatu waka wakama. Saka zidoka utuita ni mwanangu. Nungu batirika. Nungu kuyambuka. Dona mbuka ntuku chepa ya mkuma Robert. Andiri. Ano zishanda. Ani muri zake mbili. Wanacha asutu ndo shukuru. Karo nimu visite mendo shukuru. Uyari kuchema. Kamukaje ndokakata kunzi na mistress wacho ngaangu uye zvake ndimudzidzisa kwenda ku ECD ngaangu uye zvake ndingomubatsire asi uyo manje ari kuma grade mari yakabva shaiko akatogara kuti nditi mwana ndiye chikoro uyo achada kuja pava mangaida kubatsirikana hapana na chikafu kadhora kaningi ndavana kekai ndoya ndopaona mari chikafu ubatsirikana uenda kwauri kuenda saka ndo pane hondo yandikuchema kuti ndikuchema kuti mwana abatsirikane mari yekwagogwari tisikwanise kuiraiza 400 kana 600 dollars US dollars ndoya vari kuda semanzo kuti vakaita vakati ninani nadanga remombe ndirechikwama ndochikuda maripi saka pavakati yatitaurirani ndipo vakada kubva vakabva ku 1000 vachiya ku 400 ehe patakaenda apa iya mahafu mahafu kei aisi kunzi 1000 aichadiwa ho ndiya mukabvisa iyi ndomubatsira muzotsvaka zvinhu yasara yosara ita se yosara ichiwa yakamirira inini na uyu pamari yese yakataurwa iyi inini na uyu takamirira pa 800 dollars alright ndoiri kudiva yemombe mbiri neiyi yakazotaurira iyo maisasha 200 dollars uyu murume yake yakazvimirira riega sekuti akaita pakutanga kwakambinga uchiti uyu murume ndaifanira kubhadhara asi yakazvinga kuchinyati aiwa imimi nemhuri yenyu noti imi ndimukurwadzira zvimirirei noti mukada kuti mumirire uyu uyu haasi kurwara kauyu anogona kuzvitorera kana 2 years noti hasiri ari kurwara asi ndiye ari kurwarisa sazi anogona kungonopomba kuramba achirwarisa handii kana akapomba zvinorwarisa vanhu wekunze iyo sara ari kwake zviri se iye nemukadzi wake mbamawo muri sefi asi kunze kwaari kuenda kundokwa nedambudziko ndiye saka ndopa nehondo yacho ipapo mukoma Robert ndiye no ndikuzvinzwa baba achena sekutaura kwandaita kuti haisi nyore kuti baba vatangevo kutofona uenda pamberi nenyaya dzemwana dzepabonde asi mune maona dambudziko raita se rasangana nemwana wedu ende sekutaura kwaaita chinaya kuti aisangana baba Sasha havana kumubudira pachena kuti no inini ndine mhuri yangu sekutaura kwaita chinaya waka ndakaenda ikoko kumba kwake ndikatobvunza zvakanzi ayo takambinga ndakaita se ndakarora koma vatsotsa ari kukanda zvi azvagara zviri anditi zvezvi anditi no pakanaka baba china nyaya taiinzwa rega itone kuti zvingafambiswe sei pamwe muri Zimbabwe inogona kubatsira asi mato receptionist vanhu vada kuto ndochokwadi akusukunyepa vakavandisa ndakatofona nomwaito nditi baba izvo zvimari yangu kuda kuna mbuya nasa ndoda kupa imimi mari ndoda kunopa mari mbuya ndoandiri kuda ndipei namba dzamukai ndaura nayo ndoita beki kwamuri pa 2 hours ndokuudzai tosangana vaita kutakure nemota 10 sekuna mbuya rakati aiwa kozeesa kungosvika kwandiri kuti ndoda namba dzamuya ivavo ndoda kuendawo kwaari mwana wangu ari kutozvimba udumba kutozvimba zvimbira mwana wenyu saka ndoda namba dzamuya kuti mwana wangu pamwe angabatsirikanewo saka hakuna here varitoti ndipewo namba idzidzo ndaunogadzira murume wangu aiwa nyaya yekunogadzira murume hapana ndichitenda hangu nuyo wangu kufona wezhinji mapasta aiwa ari kufona baba ngatitei muna mato asi andavaona pazviso asi pafoni nonga musi watakatobva kuredhiyo usiku wachiwo ndakatofonerwa baba ndodarotaura nemi izvo dauti wakamuteura mwana wenyu aiite zviri nani mwana wenyu dai zuva remangwana ajambe ende chokwadi vese vari kuvaka muna mato ndinovatenda vari kunamata ende vari kunamata zveshuwa 24 akatarwa akadarika vana akatojamba kusvikana nhasi saka ndinongotenda mwari nevese vari kuchema munamato panapa vari kuuya varikuzivisa munamato aiwa mwana haafi nenzira yakafanana neiyoyo anoyambuka anopona ngatirambei tichinamata asi mukutaurawo zvekare kuna vanotaurawo chedzera kuti zviri kutoda munhu akazviita kuti zvipere ndopa zviri kuda kana ndikaenda hangu kuchivanhu kune vamwe vanozvigona asi zvinorodziwo kuenda kuvanhu vanozvigona ari kudawo futi munhu anogona kuita zviri kwavo ndianokwanisa kumurava saka handigone kumuziva kuti ndeuyu saka munhu akandirifeya kuti enda ikoko ndinongoenda kupi ndinongoenda ikoko notitsvaga kuti mwana apone asi vese vari kuchema minamato aiwa nyika yese ndinotenda minamato vari kunamata vanhu vachinamata umwe atochedza kuti ndimangana ndakafonera nemwana ane 17 years aitonda kuti baba nditoriwo mwana ari kuenda kuchikoro asi chekukupai handina chandiri kuchema chete ndiri kunamatira munamato kuti mwana wenyu aite zvakanaka nezita rajesu anopona ndisho nanhasi ari kusandaidza kurarama saka ndirikuchisa kuna mwari kuti vese vari kunamata aiwa mwari ngavapinde mukati mavari ngavari kufadza vape simba kuramba vachipfugama vachinamata mwana anoita zvakanaka asi ndiri kuchema rubatsi kuti ngavandibatsire mwana wangu apone asununguro sununguro wochemberedza gara pedzi vakatosiya kumba mai hakuna munhu mai manja pakamhanya 2 days kunofidha madhakisi nokudzokera izvoda kudzokera futi kunofidha zvipfuyo wodzokera wakasungwa nemusikana iyeyo handizi ndanzwa kuti muri wekumadzibaba munonamatira kupi ndonamata nyenye dzinomwe nyaya dzinomwe ndonamata handizi mazva zviri kunzi zvoda zvechivanhu saka mutombobvisa magemenzi baba magemenzi rikatotaura kuti mvira kutanga kwaita rwara kwese magemenzi ndakatoturika atoo nehutsi akagara paakagara nokuti kwese iwo kwatiutaa kwambuya rakaendauku ndaigeswa bhaketo remindi akazara mishonga
Ndirongo geza kuti mwana wangu ayambuke kuchechi ndinoreura zvidarika. Handiti. Eh. Ayo. Saka ndirambe chiwanhu kuti chandoda kuti mwana wangu apone. Uya ande madzibaba. Saka chandoda izambuke kuti pamwana wangu. Chechi inobvisa paruti kuti Mwari wochipachaka akatanga kukudza midzimi yako kuti ndinozotitevera. Handiti. Eh, saka ndototanga tatokudzawo midzimi yangu iri papa mwana ayambuke ndozodzoka kunoenda kuchechi. Handiti. Totenda. Muri kuzvinzwira zvataurwa naChenai, zvakataurwa baba vaChenai. Tamboita chikumbiro kuna Mai Sasha. Na baba Sasha kuti dambudziko ramakaita pana Chenai mati zvopera sei. Imi muri kudya muchiguta muchirara muchisekerera dambudziko riripo. Baba Sasha hanzi ndimi honzeri. Hamuna kunge mabuda pachena kuti ayo inini ndine mudzimai. Onai mudzimai wenyu akazobvisa bhutsu akaenda kumatanga kwaakaenda kushungwidzwa kwagogo. Akanopiwa zvakapiwa zvakaiswa pamuri. Asi zviri kunzi makadzenda nerwesere mukano ndofunga makaneta matox makasunungurwa. Asi dambudziko richiripo pana Chenai. Baba vati ndonamata madzibaba kunyenyedzi nomwe. Asi tsanangudzo dziri kuti dambudziko iripere rinopera nechivanhu. Hanzi magemenzi ndatopeta kuti ndimbotanga ndabatsira mwana wangu. Kana zvichinge zvapera ndozonoreurira kumasowe ndotanga kuita se kunamata zvakare. Vechivanhu, hero basi, vanonzwa kuti aiwa isusu nyaya dzerukawo idzi tinodzipedza. Hero dambudziko rina Chenai ripedzei. Zita ndinonzi Robert Chapfumane. On behalf of Zim News Beat TV crew, for now I say bye-bye.